zvaitika Misambare prophet ndangokwenywa pasaidi olauya pano naambassador chandambokudza izvezvo kuti tine vanhu vaombe vari pakati pedu vanguti aiwa regai timboenda kundoonawo mangoma kuMbare. Ambassador Ed Branson wakati uyu mukomana uyu anonzi Kina anondiitira zvikanzi takukublesa Misambare naprofet mfana wangu akubashika uyakunda winza maana kuna mentena wani mfana wangu kwa shitungwiza mfana wangu timetena transition mwite zvezve nemdhara naambassador hanzi marovera memwite bababisha iyeyeyo ambassador afara ende muna kwazanzi $5,000 zenyika papo zveni zvaita mfana wangu winza